manisha muda manya svike panzvimbo. Ndio tunotapedzira kuti. Chokwadi ndizvo. Anofanira kuona na baba vese. Aiwa ndo chokwadi izvo. Ndokuti adzidziwe. Ndo chokwadi zvakanaka. Ndati apinde pane vamwe tionesane tisumudzire basa redu mberi, basa rake futi mberi. Tiri pamwe chete semuri. So now this is how serious it is. If we talk of legends, then he don't get together. Yema legends. Zvisina umbobvira zvagonekwa nembavha dzinozviti mapromoter. To bring all the sorry baba amupo panyai. Iyi ndeyangu iyi amupo. Ende ndakanidzokorodza iyi amupo. Now talking about promoting music. There's something and there's a very big difference between doing business and promoting music. Zvine two zvakatosiyana. Zvakafanana nemazuva ano toona vafana vachinyora kuti engineer akagadzira beat akamixa ndiye akutonzi producer. Zvinhu two zvakaita sei? Akasiyana. Ngatipaonesei baba tionane. Song yainzi produced by arranged by yes, written engineered by written by yes. Izvozvo munhu akangogara paseri pekompyuta ndiye wakutoti producer anoziva chiini zvauda kuimba. So that has killed our music. But baba, it's been munhu wa 88 ane makore mangani? Vafana ndivafana vachidikika. Taurei vakangomira munhu. Ari kubereka Milas, haisi nyaya yekuona. Ndandikudzei 88 kasvika izvozvi kunokwaiti 37 years. 37 years. 37, 36 kwata. Saka ndachembera. Ngofunguro kandarasika panogona kuva ndarasika negore 1 asina ngo. So for the past 37 years, this man has been in the industry, and imbofunga kuti knowledge yaunogona kuwana kubva maari ukatraya kumuzembera kudzidza kubva kwaari, because wapana wedu maane system yekuti maakuziva. Ukangoti ye ukafarirwa nevanhu wakuita sei? Wakuziva. Ndo pamunofira ipapo. Mugara muchitaura kuti ukaita kasunga kogaridza pabhabha yekumaraini kwenyu. Pabhabha yekumaraini kwenyu wabva wati go. Okay. Now makore esa knowledge yatoda kuwana ndeyekuti ma-legends asangana pamwe chete. And you can't come today and tell us kuti ndiri kupromota Soma. You'll be lying to us. Because he doesn't need promotion anymore. You understand? Now he wants money. Saka ngotaura kuti mazuva ano ndinrumbo wapa mani. Osiyana nezvo. Ukatodza kuti unopromota chii? Toda ngotsiurana senyika. Wotofamba shoulders are breaking. No. Ndiri kupa Soma mashows. Tikuronga so inini ndiri kutora gate iye ndiri kumupa flat. We are doing business with Soma. You are doing business with Soma. You are not promoting Soma. I mean, do not go tell baba as a legend. Danjifanira kutaura musipo, but ndazotaura kumuripo. Mukutora nyaya promoters. Andisikurwa nawo. I know. Ndinongobvunza kuti mukutora nyaya promoters. Kuti aumuke uchituru promoter Soma nhasi. Oh, okay. Ndizvo chokwadi chakanaka. Ingoti ndiri kuita business naSoma mazuva ano. Because 37 years in business. Wozotaura kuti uri mupromoter. How? All right. Now, ngatibatsiranei vanhu vaMwari. Let's help these legends. Vari kutodawo isusu. Rubatsiro tinovapa. They have tried. Pamwe vane mbiri vari kurira vakabva mumaoko mavo. They have tried their best. Vasimudza vanhu vakaita sei vakawanda. But maybe ivo vanenge vachingosimudza vachisara kana tichibatsirana navo. Sazvirove dundundu. Tiri kubatsirana. Baba, now talking about tomorrow. Magetsi ari kuvhurwa nguva. 26. Na 6 basa rese rinofanirwa kuva raredi kutanga ratotanga. Nokuti PA system kubva kuma 11 inenge yatovepo panzvimbo. Vanhu vese vanotanga basa vanenge vavape panzvimbo. Program inenge yakutoendeka takutoenda mberi. Saka totarisa kuti vanhu vachisvikawo kubva nguva iyo
vanosvika magitara akutanga kutorira vanoridza pekutanga vakutoridza takuenda mberi. Last weekend ndandine murume uyo kuMount Darwin and ndakaona chisione kuMhandara waMai. He's still strong to be on stage for more than 6 hours. I seen it. Ndotenda mwanangu Kuchembera huda. Zvaendwa machembera baba. Ayo machembera. Waenda chembera hii. Zvaendwa. Ayo bvumai. Atoramba baba. Picture 32. Vanhu voti mukuru iwe neni ndiani. So before we play the next song, Tataurisa Kongo Yakarema, but at least I wanted to extract something from you. But now, what's the secret behind? I think Takamba Kupunza Mpunzo, you know, our last interview. But what's the secret behind? You've kept yourself for so long, and your peers are all gone. But you're still fresh, you're still young, you're still okay, you're still looking young. Okay. What's the secret behind? Pamwe pacho kungozvibatawo zvakanaka. Handirambe hangu zvinhu zvinowanika. Mwari vanotichengeta. Mwari vanochengeta anozvichengetawo. Tsaona dzinowanika mukurarama. Vanhu vanogona kushaya nguva yako isati yakwana. Vamwe vacho unozvidambura upenyu hwako nekuda maune. Saka tichikumbura pamwe kungozvibatawo zvakanaka munhu mukurarama kwako. Kungopawo sarudzo yakanaka mukurarama kwako. Chinhu chinokosha zvikuru kwazvo. Pamwe tikukwara even nenyaya yemadrugs. Munhu ndinoshamisika ndine vamwe vanhu vandotamba nawo vandakatamba nawo wokuti mwana undeyochidza kuti soma wandiziva here ndakadzidza newe grade 2 grade 3 grade 4 fine zvakanaka but unozoona kuti anenge akura pamwe kundipfuurawo kupfuura kukupfurikidza nezvinhu zvaanenge achisangana nazvo tudoro nyaya yemadrugs tumbwawo tunotishowa munhu mukuru mwana mudiki kana eji yacho kuti ungada kudhakwa necoini. Ukaona munhu akumwa kadoro kana kwana muhomwe achabatsirika. Zvadhakwa. Tinawo mwana wakarongeka vangayo macivil servants angayo munhu anozvitira basa rake anoone bhiya rake muupenyu hwake raanochengetedza kuzadza firiji umu arinwe everyday anotozoti musi wemande kusvika musi wefriday ndikuendera basa handinwe doro but anaro mufiriji make nditorimo omuka kusanogeza uri wasuta kuenda kubasa. Waita umwe munhu kuti haadi kuona kana chibhodhoro achingochiona anochinwa chichipedza ipapo chisina kudhailwa kuita chakututudzira chisina kudhailwa ndonyaya nondwadza unopesana nemunhu manje manje pamukoridho medu muno ndipo zvese achipa koridho achagona kunimhorosa futi agwada mabasa exactly and who is soma for me. So that's it. And I'm very glad that if someone whom we look up to is telling us this as youngsters, I think Gorera Agataka record maybe in the 2 years, 1 year in the end of primary. And this is what time right? But he's telling me, I'm asking the secret, and he's telling me what you will no fun of Zubata or Shakanaka. Our youngsters, and I'm even appealing right now to the authorities being. Adai to my company together to what offer. Ndochokwadi nokuti imwe nyaya inondirwadza inini ndikada kufunga kuti vafana vedu vatinawo izvozvi after 10 years 15 years vanenge vari kupi ndo vanenge vanana baba pamwe takatafa chokwadi ichocho kotonzi ndo vanhu vari kurana nyika ino iyi ndo vanhu vanana baba ndo vanhu vari kurana maindustry and most of those guys they are not married and they are not going to be gay to be married at one time and mazvona vanongofunga kuti bhiya ndo madam nendudu. Yes, nendudu ndo madam ivavo muupenyu wake. He doesn't think of anything else in his or her life
nevasikana varipo vapinda ndosandati ozatisuna kuwajamba iripo timu yevasikana vanenge vatoripo ipapo vatori involved in that act yekuti vanonwa bhiya vanomukira kuseni mundarama mukase mundara ndokumbura kwenu mundara mungaitodhora everyday koiwo kushanda uchengeta mai vako uchengetawo vana uye nemudzimai wako waunotengera chikafu everyday responsibility. Yes, you're supposed to be someone who's very responsible muupenyu hwako kwete kungova munhu kuti pese pese unongokumbira urati kumbira but usakumbira everyday kotogara uchingokumbira pawo mungatesa mangwase unongoti munhu wese mudhara neumwe munhu mukuru kwauri just because uda kukumbira that's wrong pakurarama. Ndara vanhu varuda kuuya kushow yemangwana vamwe vanoda kugara vatotenga matickets as early as possible vanovatenga papi vanowana sei ndinorwadziwa. I think I will need another day rekuti titaure musi wacho wandiri kuda handisi kuda kuti titaure nezvemusic yaSoma but tinoda kutaura nezvekuti Soma azvichengeta sei muindustry for so long because ndo pari kushota tine talent yatiri kuruza at a very young age. Okay fine ipo panapa chaipo handisina unyepa pane umwe mufana wekuti anogona kungonzi Skyhoka anaunzwa zvakanaka nhasi haasi kukwanisa kuya kupi kubasa chingoti kabvirawo apa panzvimbo pake ndizvozvo the next thing atokura kudarika Skyhoka Millers anenge akutoti munozviziva because ndakapenga ndosaka vachitondiisa kuti urunzwezantaura we go beyond and we become bigger than our shoes. Yes, basa rese basa isadzinyaya magitari kubasa rese kukura musoro pamwe pacho akubatsire ndo dambudziko tosangana naro kuti munhu unogona kuwana umwe unogona kushaya asi azvinoti munhu chirakashaya chiro ndisekuru wako ndibaba wako noti baba wako havana mari vamufana kwauri vamwana wako ati kwauriwo zvinowanika vamwe ane laki rauro kuwana mari vane laki rokuwana zvinhu mukurarama kwavoatienzana ndosaka muona izvi zvigunhu zvangu zvandakatosumudza izvi zvakatosiyana hazvife zvakaenzana ndokurarama kwedu kwatinoita inini handingacheme kuti pamwe ndiite mari yakawanda kupfuura nhingi kana isiri yangu haisi yangu apa chinondirwadza ndokona kurarama upenyu hwohwo zvokupenyu hwese zvandapiwa naMwari ndo zvandotambirawo ndararamiswa upenyu hwohwo naMwari nechingochengeteka ndawanawo ndawana zvandinazvo ndinozvitenda izvozvo handina kuti ndikazochiva upenyu hwanhingi tunosiyana ndosaka muona na mashops anosiyana kuna mashopu mahombe kubva kumusoro kwaita matashop kusvika kumusika kumusika unomukira kumbara everyday but akurarama everyday achengeta mhuri yake achidya nechingwa nemazai nepoloni handi mazona saka zvokuti upenyu kuti hanzi tienzana upenyu nokuti nhingi ari kufamba yakadai aiwa takasiyana mukurarama kwedu handichiwo upenyu umwe munhu ndorarama upenyu hwangu ndorarama. That's a story for another day but for now ndakanidzokera pamubvunzo wangu kuti mangwana I've got tickets to sell. We want people to come and Steakhouse and witness. I mean, this is a milestone, especially in this music industry. 26 Sungura albums. Kwetenya komana pasi pemuntu kuti mukangona ndakamuona we are talking about effort, we are talking about work, not underestimating work iri kuitwa nevapfana. They are changing a lot in our society. Yes, but we're talking about effort and dedication. Since 1988. First 7 single. Since 1987. First 7 single, 1988. And mona zvati kutaura apa tavarenga makore from 1988 inyaya yekuti record inyaya yekuti tapinda mustudio. That's where we are starting our counting. But pane makore ataishanda pese tichimborekoda tichingoti takuita mari yeSouth tichienda kuma-auditions zvichiramba. I was traveling all the way from Dzivarasekwa to Southampton. Apo pane Swift pakona Swift apa ndo paive nemastudios acho yes chokwadi icho netsoka taifamba mese mukwadzana musati mavakoma tichiuya kunetsoka tisha 26 cents yekukwira Harare United kuti tiende mutauni imwe 26 cents yekuya. You would prefer to buy a loaf of bread. Moenda mchitsenga nema freezes moenda mchitsenga so yatitsenga nawakomana todadadede at one time we were supposed to record
as from 6 p.m. kusvika kuseni. Takaita clash with a certain big musician. Papa sina zvokutoita, we had to go back home again on foot. Tikadzoka futi kada exactly. Tikadzokera futi nekuseri kuya tikaambuka karuzika tikabuda pamasonzi. Cheka kudzora futi kudzora soka. Tichifamba netsoka. Imwe isiri kuti vakomana vezimdanzo history muri kuiziva here iyi. Rega ndidzokoro ndati vakomana vezimdanzo vakomana vamabhendi muhomwe. History muri kuiziva here. Uruda ndivataura nemazita. Aiwa, musavataura. Peter, history uri kuiziva here naye Peter munhu. Takambofamba kufamba netsoka chaiko kuku. Kwete kukumbotamba. Ende history yo ndogona kuzoidzoka futi ndobva ndanogara kuna baba Shero. Alec Macheso. Anditaura nini even ndedu faenda but ndakungoitaurawo futi inopodza kutaurwa ipapa. Ane history mwe nombondirwadza yavanogara chinditaurira ini kuti pakwarekoda kana damba refura rekutanga magariro 99 98 exactly 98 akashaya mari yebhazi yekubva kuchitungiza kwafamba kuenda kumasasa netsoka chokwadi gurira nemwepo idho akugurira bambo so nyayo inyaya kuti ndochokwadi mararamo yataita isisi magitari ndosandikupinza baba Shero kuti isiri yawo neyangu dzimwe dzadzani dzakangogarana kudai kuti shwashwa takambotambura zvokuti hatichitaure nguva dzese all the time patinoita mainterviews zvimwe zvokuti togona kungozvisiya hedu chingoti hazvina basa but ndokufamba kwataita maindasi ende waenda dzimwe times kuti go for audition nhasi toda 10 bands wamasvika imi pamasvika pamoya band rechi 11 monzi dzokerai futi kumba tichazokutorai ende futi kudzokera kuinterview you're supposed to register again wonzi tiri kukwai pamaband 10 uripo next week or next week but 1 mamuka kuseni kuma 4 am kuti maunobata time yokuti mupinde paaudition you do your audition you go back home. After a week or 2 weeks, you call again, they will go to the results. If you passed or you failed, your lead man was not playing well. Or you, the band leader, you're not singing well. Do the corrections on that song. Saka zvaitonetsa kuti magitara angobuda kuti anzi ndoregeta next week. Izvozvo kana une mari yako angofuma wakarekodha kutobuda. Izvo time tapedza tatopedza. Dai tatopedza album. Mari yedu chete. Takutobuda futi kusula mangwana. Radambe. Mfana wangu Millers, do me a favor. Ndakukuchinjisa zvandanda kuudza. Ndakuda kuti tipedzise nesong yatakatarisira kuti iri kuuya paalbum riri kuuya. But for now inini ndakutooneka. Urinzwisisa. Saka ndoda kuti uridze imwe yacho yandakuudza yandoda kuti uridze. Wozoridza nyowani tichivhara. Anditika? But ndara. Mangwana vanhu vanoda matickets. Pane vamwe vanotodawo kuti band rasoma toda kwakati. Ndakafara like a weekly Easter. Takatitesa Mount Darwin. That was a very good crowd. Thank you so much. And thank you so much. I never knew you can be on stage for more than 6 hours. And thank you so much. You're still strong. You're still going strong. Thank you. And wonderful PA system. And yeah, sure. But finally, more white and noise. Akansiyana nazvo ndozopopota ndozowanzobatikana because ndakambokuudza Millers kuti ndakambofamba nemagitari zvokuti munoita 17 maflop. Wodzoka usina kana send ndakanodzoka nemukadzi chete kubva kuchipingi. Wauta nyamurura wangu majabo. Ndada benefit. Kwatakataita flop. Magitari everything. Magitari ndozo anotomboita ichokwadi ichocho. And kana kune vamwe vanhu vasingatomboziva kana flop anongoziva kuti akafona kunzi ndipei $500. Ouya neCD rako. Haziye chinonzi flop muupenyu hwake. Haziye kuti unotogona kutotengesa foni kuti ukwanisa kudzoka kumba. Ichokwadi ichocho. Magitari anodaro. But manje ava asi magitari madhudhucha. Ngatisiyana ina. Vanoda kukuwanai vanokuwanai pape mudhara. Vanoda kutenga matiketsi emangwana. Vanoda kusapotawo event. Vanoda kuita sei. Inguva yefodya ino toda kuenda maruzevha medu matinodiwa. Matinoziva kuti vanotigamuchira. Vanokubatai pape. Ndingangoti vese vanoda tishande tese tiri pamwe chete ndoda tibata
vanotiwana panhamba inoti 0783 0783 044 044 045 045 0783 044 045 Okay. vanotibata ipapo pawhatsapp zvese nekutifonera kana matext message zvese tinopinda Tinopinda. toita basa toshanda tiri pamwe chete. Ah, Ehe. wonderful. 077 0783 0783 yes 044 044 045 045 0783 044 045 ndo panobatika denda brothers ipapapa. Tinonzi Ndumiso Dube, the original Skywalker, the only black man who dreams in English. And now from DJ Millers, ndoda kuti andiridzire song yandamukumbira kuti aridze, but pakupedzisira pacho dati ndiridzire chinyowani achangochiridza kanwi kuti tizonyatsochinzwa mangwana paSteakhouse. Ndo pane launch realbum rinonzi atove mazambuko ende tiri kuyambuka this time. hai chokwadi totenda zvikuru kwazvo nezvo ndikufara ndimbokudza mwanangu. tambokanda album yo paYouTube. ndikufara nemaviews andikuona nemacomments andikuona nevanhu vatsigiri vedu kuti ndinokutenda zvikuru kwazvo vatsigiri vedu kuti rwendo runo matidayira, rwendo runo matifadza, rwendo runo zvinofadza. Mafariro amaita damba refu idzvairi atove mazambuko ndouramba ndichitenda At least takutoyambuka chokwadi ende tiri kutozviziva. And remember, in life musicians are prophets who never lied. My name is Ndumiso Dube, the original Skywalker, the only black man who dreams in English. Nyasha dzaisha kuti tenzi Jesu Kristu nekuwadzana kwemweya mutsvene kochiva nesu kubva zvino dzamara tenzi achiuya muzita raBaba remweya mutsvene.